pane chitiko chinoshamisa chinoitika munyika yeNamibia inozikanwa kuti inyika yerunyararo. Hapana violence yakanyanya inozikamwa kana zvinhu zvakaipa zvinoitika munyika yeNamibia, but pakangoitika the influence the Sabc munyika yavo panhau dzema-electoral processes nekuno izwa kwematenda kuvakomana kambani yeRainform CC iri linked kuna Wikino Chivhayo, nyika yabva yajamuka. Izvezvi mumastreets muri kupisa. Saka mina masvika nabuda nyogwa panapa anoti subscribe or like turn on the bell kuti tipinda pahendo ipa expand pa nyogwa vachinzi vanotanga posta this video ramuri kuona people vachiprotesta. Muri kuona kuti vakabata maplacards vachiprotesta against their electoral board. Vanyora vachiti Namibians have said no to Wikino Chivhayo and the Rainform CC and the Sabc. Forewarned is forearmed, unlike us. Idi Mnangagwa was declared the president of Zimbabwe, now Sabc chairperson. Ndoba yachinura panapa achiti ibodzwa achiti akuna zvakadai. Noda kuti vanonyasa kuziva kuti mukomana Wikino Chivhayo ndiye mukomana akashatisisa. Noda kuti ane ma-allegations ekuti pane ma-100 million of US dollars akaswanda pamatenders akaita neRainform CC ma-elections emunyika yeZimbabwe. Pano paunoona zvichiitika munyika mavo vachiona mukomana Wikino Chivhayo kambani yari linked nayo Rainform CC inopuwa the same tender. Wanyatsoona kuti neinfluence yava neZimbabwe muSouthern Africa zvinogona zvava kutodhakwa, zvinogona zvava kutoendwa, zvava kutonyorwa toziva kuti vanogona kusazowana the outcome yavari kuda, kana kuti munhu wavari kuda chaiye the majority kuti awine vagona kuluza. Anoda kuti ma-elections aya anenge asina kufambiswa zvakanaka. Chimotiziva mafunguro enyu kuti udi pamusoro pechitiko ichi kuda kumesection yedu. Subscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.